The Zanu Youth League yazinyasoratidza kuti ndo vanhu vasingafungi nokuda kwekushandisiwa kana kuitiswa kwavari kuitiwa. Tinoona pane mavidhos anotenderera tichiona maprotest aiwa eYouth League vachifamba vachiti siyanai Mnangagwa, vachiadvocate kuti aiwa idi Mnangagwa musiye apinde pauchairmanship, vachiudzawo neopposition kuti varege kumisa kwaroda kuita emasundaudzo Mnangagwa. Sabela mashuka anomuda toka panapa ndimbo subscribe oleko kuti now the bell icon. Tichipinda pahino pana pa social media X vanyora vachiti these are 40-year-old Zanu Youth League fools. They've never used an ATM, never seen a payslip. You've never used a flushing toilet in their homes. You've never bought new clothes for themselves, including underwear. The only new clothes they have worn is party regalia. They are defending continued rule of 86-year-olds. Panapa tirikuona kuti aiwa vari kupostiwa muchiona vakapfeka makampu maflash vachiti aiwa pasadhaka pamiwe ndo slogan vari kufamba nayo muzuva ranhasi aiwa nemazuva ari kutevera towards the upcoming Sabc summit. Tirikuona kuti vari kuuya vachiita zviro pasi kunzi aiwa these guys vari nguuya vachingoshandisiwa vachikupiwa masenzi zvavo atingoti idi ngaapinde karamba achitonga, but tirikuona kuti ivo ukatoenda kudzimba dzavo vari kutotambura, havana brain dzokufunga outside the box dzekuti aiwa munyika yeZimbabwe we now need change. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa kuexposa kwavari kuitiwa vakomana veZanu Youth League. Nangu me section medu tudze mafungiro enyu, saka no subscribe or like, on the bell.